Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Chinonzi makadii vazukuru kumudzimu ndimunhu wenyama. Maswera sei, mamuka sei, manheru munhu wenyama. Nekuti handirari, handisweri. Pandaswera nepandagara neusiku pamunenge muri hapana anoziva ndiri pai. Pada ndiri muberere umwe ndiri kutarisa kuti achazouya kuzobata bata vana vangu ndiyani. Pada handitoripo ndambomhanyira muzukuru kwaakusangana nedambudziko. Pada ndadzokera hangu mumapako mangu mumumvuri ndadedede sei nhasi ndaswera ndichipiswa pano nezve ndombonodzokera mumapako ndombonodedede nhasi hapana vekumbogarira pa ndinogarira kavaya vandinoti ii imi hamutoendi imi eh. mukuenda ndabvisa zvinhu izvi imi hamuendi garai pano ndovandinogarira ah ndombonoti deya mapakoso eh. kumbonoti zii ndirimo ndodzoka ndane ukasha ah nhasi abodo eh. ane pamuromo kamukomana ah mukomana wacho wacho kutsvaga urishe mutumwa ndiye ishumba iganda chikara eh. murambwe eh. zvakaoma ndiyani akazomboda shumba wasangana naye dziva eh. ungaidai kumira chaiko apa kumira kudai iro zino rimwe chete rakadai vakumira unotizai upenyu nguva ichiripo ona paunomirira ipapo mm. zvinenge zvakaoma Ambuya makambopinda mukati ah, majaira kuenda kuchechi ka. Hanzi maoko enyu zvaiva hazvina basa kuzokudai izvi. Oh. Chero mukadai zvenyu. Asunungukai chaizvo. Nhasi usunungukai kutobvira kumbonuka chaizvo chaizvo. Zvino mukagara makadai undienda kuti ndikutambisei mishonga here? Muda fodya. Kana muda fodya handichazivi manje. Kana mavave. Handichaziva. Sekuru kana vachitaura nemi vari pamatare nemi eh. mhinduro dzenyu ihongu chamunoziva chamusingazive kwete mukana wekuzotsanangura vanozokupai makambotsikawo nzvimbo dzakaita sedzino hanzi makambotsikawo nzvimbo dzakaita sedzino here kupinda mumatare kana kungava kumapostori eh, takambosvika makambosvika kose nhasi mafamba mega naye muchembere hatina kufamba naye hama dzese dzakapera kufa dziriko asi nadzudzo Mati kumavhugama makamboenda ka? Zvichireva kuti isusu kana mauyawo kwatiri kumatare tichataura zvimwe zvakamboitika, totaura zvimwe zvisati zvaitika nezviri mberi. Ndipo muchienda kumavhugamo kwamaienda hamuna kutaurirwawo here kuti mukati medzinza renyu ramakaberekwa mune ushereketwa hwakanoitwa nevakuru vemukati meushe hwenyu? Iya. Vakati bva manaki. Ana sekuru vakati zvese zvakanaka here? Aa, vaingotaurawo zvakasiyana siyana zvenyama nezvimwe zvakadaro. Manzwa ndati dzokorodza dzivi. Kwanzi nasekuru mm. E, muchifamba kungave kumapostori kana kungave kumatare kwamakamboendawo Hamuna here makamboudzwa here kuti mukati medzinza renyu imimi mune kubata bata mune hushereketwa hwakaitwa mukati medzinza iroro? Handina kunzwa kuri kurudii kuende kwai kwandakaberekwa ndakanzwa kuri kurudii rwemurume. Sekuru vari kutaura kana vachitaura dzinza vanotaura kuvaira shumba. Ndiri kutaura mudzinza redu isusu. Kuvaira shumba kwete kwana mhofu kana kwana dziva. Kuti rine rakabatiwa mukati medzinza redu iri. Zvakabva zvati ndakaroorwa nera shumba ndikuroorwa. Mirai. Tiri kutaura zvenyu muri pano imi makaita makuna kuna imi muchatinyadzisa imi zvino musazazvidaidzira zvinonyadzisa tikuda kuti tizonzi vaira shumba vanokura imika hayi hazvitaurwi ba izvi zvivaira shumba ha iweka unoda kutsvaga uroyi masikati machena akadai sei usati wavira iwe. Zvimwe zvinhu hazvitaurwe ba. Ndizwaira shumba iye uri kuzvitaurirei? Waakunditukisa kuno wandishoresa manje. Hanzi zvinonaka zviri kwevamwe. Dai ndizvaari kutaura. Ndiri kuti mumusha medu isusu waira shumba mune rakabatwa nevakuru rinozoita zvekuti vanasikana nevanakomana vatadze kugara nevarume vavo kana nemadzimai avo mukati memusha zvine rugare rwakanaka. Murikuzvinzwa? Zvekuti mwanasikana kana mwanakomana anenge ari mukati mechivara chake, mumwe anopinda achibuda, mumwe achidzokera mukati memba. Muri kupanzwa? Hakuna muroyi. Pane pamamboti paya ndakanzwa zvedzinza rakati hakuna muroyi anouya kuzokuroya imhai anobva apa paimba apa kana kumusha kwemumwe munhu asina kutungamirirwa neveukama hwenyu. Hazvikoni. Weukama hwako ndiwo anototanga wovhura nzira nekuti ndiwo weropa rimwe nevanoziva dupo nevanoziva zvose ndo vanozodaidza masahwira kuti ngatifambidzanei pamwe chete tibatsirane. Hanzi hamuna anoroiwa nemuvengi chete, paitaura ukama hwako anenge ari pakati penyaya dzipi idzodzo. Kana kumarinda chaiko munhu akafa hakuna vanotorwa vanotonga ngobva kudzimba dzavo kuenda kumarinda emutorwa kutanga kudya nyama. Vanodaidzwa neukama hwako kuti uyai kuno kwaita bira kuno kwaita ndari. Madyo. Iye wopinda wotaura zvaanoda kudya. Iwo wamushamwari anozonzi chitoreiwo zvamunoda imi pamutadini tapedza. Mangoma zvinzwisa. Kuitira kwamunofamba mangwana mugozodzidza nekuziva. Manzwa zvandataura? Azvinzwa. Chero kumusha kwemurume wenyu kukaita muroyi, ukadyiwa munhu apa akafa ari wenyu imimi ukama hwenyu, hamutangi kunongedza ivavo, panenge paita veukama hwenyama, nekuti hakuna munhu anodya mutorwa, hazvigoni. Panotouya veukama ndiye anotanga kudya, ozopa watorwa kuti chipedzisai basa. Bvunzai isusu tinoswera nevaroyi. Matimbo iwa ndakumaziva. Iwe ziva ukatofanira kudya. Ndakumaziva. Ai. Mavhurirwe emari ndamazivira andakumaita. Nenyama dzinodiwa. Mai wewe. Nenyama dzinodiwa. Hanzi ndambonzwa mbuya anti ndoya musoro wana masoro. Andisati. Misoro. Varuya vachi. Varuya misoro. Dai. Ende mune munhu anoita chaanoda. Mumwe anoti ichi, mumwe anoti ichi, mumwe anoti ichi. Isusu mumusha mevaira shumba mune rakaitwa nemadzimambo edu. Ende mune hushereketwa hunoitwa mukati memusha iwoyo husingadi chakanaka muupenyu hwenyu. Chamunobata chese mukati memaoko chinoparira, hakuna kwachinoenda. Veukama kubva kumusha kwenyu kusvika nekwamakaroorwa muri chisemeso kwavari. Munorambwa, munopomerwa mhaka nedzimwe dzamunenge musina kupara muchinzi ndimi. Munomisikidzirwa ruvengo mukati memba yenyu muchinzi chakati ndimi maita. Chero zvikanzi paburika chakanaka mukati meupenyu, mukati mezinza, hamugoni kuchitambidzwa, hamugoni kuchiudzwa, nekuti munenge muchinzi makaipa pakati pavo. Muri kudiwa kuti musuduruke munogarira kure, musasangana nemhuri dzese idzi, munge muri kure. Uroyi makaroyiwa zvechokwadi tiri kuziona. Muchinyanya kunogara mumusha mamusingadiwi futi. Hamudiwi. Icho ndo chokwadi chandakutaurirai manje. Hamudiwi. Kune garanga rinodiwa. Kune anodiwa. Imi makangosvikawo mukabva magara, mukatadza kutambira nezvemusha imo yenyu mudzimu ikaramba ikati kwete. Imi maifanira kunzi masvika pamusha mukaona vanhu vachidya sadza vakamira, iyawo makamira. Zvino mudzimu yekwenyu yakati aiwa kwete, isu kwedu todya sadza takagara. Zvichirova kuti makatadza kutambirana nemashava enyu mukati memusha. Nekuti mumusha mune zvirimo, mune maitirwo emo. Munhu wese anobata bazi rake nguva dzeina achienda kumunda kunosakura. Zvino makaramba kunosakura munda. Chokwadi. Saka nanhasi vanokurwisai. Vanhu vanokuonai vakati makasimba asi muri mutenda chai. Ichokwadi sekuru. Manzwa hapana musana, chipfuva, chino, mudumbu, makumbo, musoro, zvese. Ndadzaita. Zvese mwiri wese uri kungorwadza. Hapana Kuti chandino muchati mabata pano kuti ndo panorwadza. Ah, watongova mwiri wese ndo unodii? unorwadza. Unorwadza. Asi madaro mbuya, mune makope amunosangana nawo muchirota kuhope. Munomborotei kwambuya? Ah, zvikazhinji ndinokanganwa. Munokanganwa? Ndarota ndokanganwa. Kutokanganwa kuzvama Kanganwa ndarotei kufunga ndarotei ndokanganwa. namai. Ndaimboti ndichiri mudiki ndoti ndarota ndarota. Kumusana kwenyu uko hamunzwi kufamba here kana kuvava mwiri wenyu? Ndinozvinzwa. Hmm? Ndinozvinzwa. Kwamunoenda kumachechi uko havana kukuudzai kuti makatemerwa nyara dzamuna. Ndakataura. Mukatadza nei kudzibviswa nyora dzeure dzamakatemedza? Ndinodzitaura zve. Aiwa dzitaure nokuti pese Mukatadza nei kudzibviswa? vanongoti katapara endai muno- Ndicho chinangwa chandiri kuvhunzirai kuti munorotei? Ndo chinangwa chandiri kuvhunzirai izvo. Makapedzwa nemi kare. Mhm. Hamuna kuzosvika zvenyu kunodya vanhu ba. Asi makapedzwa nemi kunoshandiswa. Chokwadi. Mangwanani chaiyo nyama dzese dzinomuka dzakaita sei? Ah, kutadza kana Dombo chairo richiita nekufufutira nekufufutira nekutodya nekurota kuti Jesu unoto. Hamuna kuzosvika zvenyu kuzosvika pakuti ndimi maakuenda kunodya vanhu asi ini ndiri kutaura inonzi idi. Ini ndiri mumira wacho pakunoziva. Kwedu kumusha hatina basa rakadai. Hatidaro ba. Tinoudzana chokwadi ndokuti munhu akakutumbura mota inotorwadza. Ichokwadi. Inotorwadza. Kufamba ichoita kunge munhu akazvitakura. Eh, unotakura hamuna ba. Manzwa nekudyiswa. Chii chamunoramba kudya kana muri kuhope? Kana chamunotadza kushandiswa hapana chamunoramba munongoshandiswa. Chokwadi. Muchiitiswa zvese zvavafunga kuda kuita. Kuzinza renyu kune zvako. Kuzinza reko wamakaroorwa kune zvako. Vasangana pakati kudai muri kushandiswa manzwa mbuya. Tazvinzwa. Chero munzvimbo yamunogara chaiyo makazvondwa. Ichokwadi. Nekuti vanokurotai usiku. Asi havachazivi kuti vari kukurotai muchidini. Imi nemwi hamunoziva. Zvamunorota zvinenge zvimbofamba sei. Munozvinzwisisa? Mhm. Zvinenge zvichifamba sei pavanokuzvondai kudai? Aiwa izvozvo handizvinzwise ndotozvotondinetsawo kuti ko ndiri muda vanhu ko vanhu vanondivengera. Ah. Mudare mangu munofanira biswai chairo randiri kutaura. Biswai nyora dzamakatemwa. Gezwai. Ndinotenda. Gezwai upenyu hufambire zvakanaka. Saka apotera ati ndino Manzwa nekushandiswa muri kushanda basa. Imimi ndimi munoshanda basa. Ndashanda shanda. Muri dhongi chairo chairo. Zvekuti angouya wesani kukwira pamusoro pedhongi monzi ndo risingaremerwe ndo risingakurumidze kuneta. Ndina. Rakapingudzika. Ah, rakapingudzika. Iri rakapingudzika kare kare. Ndinasi. Mapostora hamuna kutanga kuenda kare. Zvandiri kutaura izvi zvingaite zvitsva nekuti muromo wangu wataura munhu. Mhm. Sazvo. Vari kukatanura zvinhu izvo. Vari kukumura kubvisa kuti tu. Munhu akauya aine muzadzi pamatama ngaapukutwe. Akauya aine chironda vhara chironda ichocho. Ichokwadi. Mangwana zvisapamhike futi. Ndikuti munhu apone. Zvino hamuponi mbuya. Ngamufamba muchinzi pese pamasvika moita kukwenenzverwa kudai. Hamuponi. Ina handigoni kukwenenzvera munhu. Ina handifaniri kuuya nemunhu. Ndinotokura paichikuudzai chinonzi idi. Chokwadi. Eh. Kurota muchidya, munorota muchidya. Muchidyiswa usiku makarara. Dumbu rese richizvimbirwa, mudumbu macho muchifamba zvinhu futi. Chokwadi. Nemakumbo acho futi achiitwa izvozvo. Imimi hamuna kuita zvekuroya muchida mbuya. Ati munoshandiswa. Imimi dai makaitwa izvozvozvo. Ndadai ndiri kukutsanangurira kuti muri muroyi, ndozvandinoita. Chokwadi. Ndikuudzai kuti muri muroyi. Asi kuti muri kushandiswa. Misha miviri iyi kubva kune vekwenyu kusvikira kwamakapinda zvakaoma. Asi kunyanya kwamakapinda uko. Ah, kundo kwamunoimba uzana chaiyo. Zvekuti chichiya chainamatika ndaienda uko. Ndaenda tiri vaviri naRuka. Kuti handi tiswere tichiimba tiriko, tichiimba mafuka, tichiimba uzana. Ini ndikutomwa ndiro zvangu zvakanaka. Ndosaka ndakati pandakafa, Mwari akatoona kuti uyu munhu haagoni ba. Ngaambodzokera anopedza zvaita. Nokuti handichine basa. Basa richiripo. Handi muri kubanza pandiri kureva. Aiwa ndazvinzwa. Chii chinokuyamwai mazano? Handizivi ndinokunzwa achivava. Mukatarisa munhu nemaziso enyu aya, munonzwei mumaziso menyu kana mupfungwa dzenyu? Hapana, ndinongoona vanhu vakanaka. Alright. Ndini ndakutadzirai ndiri pano, hamuna kufara neni. Mukatarisa munhu so, munonyatsonzwa chii? Ndonzwa godo. Kunzwa kushushikana, kubatikana. Kurwadziwa. Eh. Ko mukazotarisa chero neasina kukutadzirai. Munoziva chinhu chamapopura ndochinhu chandiri kubvunza. Shavi rigere pamuri rinotokutuma chero kutovenga kunzwa kurwadziwa nemunhu asina kutokutadzira chega. Kunzwa kugumbuka so akamutadzira so. Asi mukazozvitarisa munhu iye kana ari wepedyo anosangana nematambudziko. Oh. Namai Shava nhasi ndichiti ndibatire zvako mutombo uyu. Asi kudi shavi ramakagadzikwa mbuya rine godo neshanje ende rinobva rakuitisai nhamo nematambudziko pamuri ipapa. Randa dzaita. E, varoyi avo variko zvavo vanozouyawo zvavo vachibatsira asi pachenyu chaipo makazvimirira. Ah. Munotaura chipi chisingaitike nemuromo wenyu? Ndechipi chamunotaura nemuromo wenyu chisingaitiki pamwe? Chii? Pamwe ndiye ndisingazwe zvandataura zvaitika izvo zvaitika. Asi munozviziva? Munozviziva kuti zvanotaura inini pamunhu ndakatama kudai sokuti zvakati iwewe zvinoitika zvinhu izvo zvicherechedze. Mune vana vangani? Vatanhatu. Mune vana vatanhatu? Chero mukabata shamhu kana kurova maoko aya nemwana imi, anoita kwazvo kwazvo. Haarwari mwana imi. Handina kuzvicherechedza. Namai vangu shava. Zvakaoma. Zvakaoma. Hazvina kuchena iwe. Murimo zvenyu muri kurarama henyu mudzimba kudai. Asi vanhu vakakutarisai muzvimana kudai no. Vanoti i mai ava vakatakura kurima. Musati hamuzivikanwa vanokwanisa kuziva izvi. Chiripo ka bviswai zvinhu izvi murarame muinde mberi. Haizvo ndozvandingatokuudza. Bviswai tsvina dzamuinadzo idzi. Saka ndapotera. Nekuti munovengiwa. Pamusoro pezvo hamuna chamuri kuwana. Dai zvainzi mune pfuma yanomuka yakazara mumba. Taiti pamwe muri kukomborerwa nazvo. Zvino hapana basa rekuchengeta zvinhu zvisina maturo. Zvekuti kaidza tsoka usiku idzi muchishandiswa muchienda. Muchibvuma iyo mudzimu yekuyara chomba iri kupi. Muchingoenda badze kwese kwabvuma muchingoenda. Kusvika manyatsotindiwara mazviri kusvika zvokuti kana mukatarisa munhu so munonzwa kurwadziwa raikodo roti mupei pamwoyo. Ah. Ndinogara ndichiudza vanhu Robert, chinotangira kuti munhu aroye igodo neshanje. Chero asingaroyi anodzidzira nekuti haasi kukuda kuona kwaakadai so. Ndizvozvo. Uchifema uri kufemera. Ukageza pamwe hauna kugeza neruredzo pamwe wageza nefeso. Ah, zvinenge zvave zviri kumuitira. Ndizvo. Godo ratopinda. Pamwe nhumbi yacho waipiwa una asawira wakapfeka. Unzi, ah, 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 ah. Mamuona? Uyu no. Ari kuenda arikuda kufarisa chaizvo. Wasunyiwa. Ndizvo zvakafanana nezvamunoita nezvamuri izvozvo izvo. Mbuya, tati munoita muchidya here? Dzimwe nguva ndinodya, dzimwe nguvawo ndinongoona zvabikwa ndongoshaika. Haiwa, haiwa, haiwa. Izvi hazvimbodi matarima izvi. Kana kunzi svikiro, kana kunzi kwahin'anga. Tarisa chiso chaamai ava dzibaba. Ndikuchiona sei? Ndikuchiona sei? Ngachikumurwe chiso ichi. Chitichenerewo vakomana. Ndinotenda ndosaka Nechiso chinobva ndapotera. charatidza kuti pano ndiri muroyi pano. Akwete. Ivo vakakupai hunhu ihwohwo ndiwo hwanoda kudzorera hunhu hwavo kumba kwavo. Ndatenda shoko. Munosvikako munenge muchatemwa nedemo nevanhu vemunzira kana kuti unenge uchasvika pamba paberekwa mwana ukanzi aiwa mwana nhasi tanzi kumazuva mwana haabatwi nevana. Mazuva anotaurwa mudzinza renyu hamumazivi? Ndinoanzwa. Zvinonzi chii? Varoyi. Hanzvadzi yangu Ndikurevesa kani Robert yakaenda muchipatara. Mari ava vakakurawo. Hanzi ndo panzi nasekuru Eh. vanhu vanotokuonai ndo pamuri kuti hanzvadzi Mirira Robert abvunze zvaabvunza. Mati kuti hanzvadzi yenyu yakati chii? Ndati hanzvadzi yangu yakarwara. Yarwara tobva tatotumirawo mari tiri kuSouth Africa tingarapa. Pandiri kuuya kuti regai ndinoona hanzvadzi. Zvikanzi sisi ndiri kuchipatara ndichipenga ndakaona imini. Ndikati a zvakatondibatawo neniwo ndikatorwadziwa kuti handi Alright, saka ndiri hanzvadzi yenyu here? Kwamabvuwo ndinongoziva. Hamukuzivi. Zvamunoitawo muupenyu hwenyu ndinozviziva. Hamuzvizivi. Ndinotozozvizivawo kana magarawo ipapa ndopanozoona ah munhu uyu ane dambudziko rakati. Tinotenda. Regai tiri dai. Tinotenda. Ndokuti munhu unopona. Kusvinwa mota kunotorwadza. Kunorwadza kusvina chinyi mota. Asi ndakutaurirai kuti hama dzenyu dzinozviziva. Dzinozviziva ndosaka muchiona dzichitaramuka kure nemi kudai. Dzinozviziva. Asi makaita zvekupiwa. Hamuna kuenda kunoti pamusoro ichangamire ndinoushamire kuroya. Kwete. Dai makaita rekudaro ingadai ndakutsanangurai. Dai makaita rekunobatira mushonga ingadai ndakutsanangurai. Mafambiro amakaita apa haana kuchena. Zvinei makaita rekupiwa. Ichokwadi. Kunzi gara naro munyama uchiita hako basa uchiita uchiinda. Ndichingoshanda ndisina Hama dzenyu dzinozviziva. Imi chaiye pamuri apa mungatadza kuzviziva here imi kuti maitiro andinoita chero usiku ndakarara maitiro aya haana kunyatsondiitira zvakanaka. Manzwa? Ukavata iwe kana maitiro ako eupenyu ungatadza kuziva here kuti haasiwo maitiro andinoona. Ah, unotozviziva. Asi pamwe unotadza kuzvibvunza kuti chinyi. Chinyi. Ungatadza kuzviziva? Akuzviziva unochiziva asi mubvunzo wekuti chii chakonzera. Kutopoterawo kudai sekuru kuramba ndichingo Ndo pandiri kubvunza kuti imimi pachenyu hamuzvioniwo here kuti apa ndinenge ndiri kuita zvinhu zvakadaiwo. Kati mararamiro angu andiri kuita aya anenge ane kahuroyi mukati. Kunzwa ndo kwandinonzwa saka ndakazoti Ai. Regai ndibatsirwe nokuti Zvinhu zvine makore akadai mugotedza kuziva kuti nhasi ndaruta ndiri kumarinda, mangwana ndaruta ndichidai, ndaruta ndichidai. Zvotadza kana tichitoda kuti kurota tiri kutorerutsa ndima kana tichiti kurota. Kurerutsa ndima. Ah, kurerutsa ndima. Kurerutsa ndima kana tichiti kurota. Kuratidza kuti takurerutsira hedu kuti kurota. Ngatadza kuziva. Ndaruta ndichidai, ndaruta ndichidai, ndaruta ndichidai. Kuinga zvinoitika panyama muri kutoona aiwa zvechokwadi. Tikati tazama kutonzwa kugodoka. Kuti munoda vanhu, vanhu kuvada imimi. Ndosaka ndati ina nditombodi kudiwa. Iri zvino iri iri maka kudiwa nevanhu. Unzoro kudiwa kwese kwachefu aya handidi. Kana manheru ukarara uchiita zwa chaizvo handidi. Handidi kudiwa pe. Hamudi vanhu. Shavi riri pamuri haridi vanhu. Rinotogodoka rikanga rakatarisa munhu so. Kana rikatarisa chero pwere chaiyo diki diki kudai. Harinyatsonzwi zvakanaka. Rinoti dai taita zvinhu zvedu zviya zvatinoziva. Hama dzenyu dzinozviziva zvinhu zvandai. Dai ndatotaura hama dzenyu dziripo izvezvi so dai vari kudaira kuti pamusoro wechangamire takambofamba kwakati tikazvinzwa. Pamusoro wechangamire zvakati tinozviziva. Izvezvi. Hazvisi zvinhu zvakawanzika. Zvinhu urombo hunenge hwakakuti kokoko kudai zvokuti akomana ka. Hazvinakidzi. Handina chakanaka chandinoona zvangu pamuri baba. Ichokwadi. Hapana. Hapana. Hakuna chandinoona chakanaka ipapapa. Zvese zvakadzonyongodzeka kare kare. Makasopera kare sehondo yeminda chaiyo chaiyo. Musati musati Mungati kudii kwasekuru? Mukati Mune mataura zvezvadzama. Kupererwa zve zvamusingazivi kai. Aiwa, Kuti zvezvatodzama. Kudzamirwa, eh. Kudzamirwa eh. Kudzamirwa. Mukati Totenda chaiko kuti tega tichiti zvichaita zvichaita zingazoti zvakapera. Eh, ndatsvaga basa wasvika pano warambwa. But pano wazama chino charamba wozoti Eh. Zvino media yatiratidza kutoti aiwa kune zvimwe zvinhu. Zvinhu. Haizvo muchazviona senge senge zvinhu zvakadai so izvi kezvo. Izvozvo zvo ndo zvandinoswirira ndakagarira pano kupfuura zvinhu zvese. Ndinotenda. Ndizvo zvinhu zvandakadzokera kubva izvozvi ndozvandakadzokera kubva kunyika dzimwe. Kuzodzoka kupedzisa mabasa iwayayaya. Evanhu vanopota vachienda kumarinda uko, nevanhu vanopota vachidya nyama dzevanhu usiku, nevanhu vanopiwa mashavi ivayaya. Ndizvo zvandakatodzokera izvozvo. Aiwa, tinotenda. Eh, icho ndochokwadi chaizvo izvo. Tinotenda. Zvisingamboputsi ukama. Vapotera vati ndinunurwewo. Nyamukununurika nyasi mununurwa nechokwadi. Asi icho chokwadi chacho chinofanira kubva mumuromo menyu. Regai tinzwe. Iwo ndo kunditsvaga kuti hanzvadzi upenyu hauna kumira zvakanaka. Muchidimbu matambudziko akaita kuti muzonditsvagawo mushure mekunge maona kupona kwaita vamwe akamira sei? Chikomana kana chovhunza. Matambudziko ewaya ndeyekuti kurwara chaiko. Eh. Kurwara chaiko ndakangoita musana wokuti hapana pandisina kupinda. Okay. Muchipatara, kumapostori, kupi. Asi musana iwoyo hauna kupora. Saka ndimanje manjewo ndakazotoona ndasvika pamwe vakanzi aiwa uyu musana wamuri kutsvagira chipatara uyu hauzi musana nje. Musana wamaka chipotswa. Saka chero mukaenda kuchipatara chero mukaenda mukatora mapiritsi hauite se Haupori. Haupori. Ndokuona kuti pfuma chaiyo apa Hapasisina. hapasisina. Sevanhu tinombotariswa pazvizviti tichiona mukoma Robert vachitaurawo nevamwe. Tikati haa hakusisina imwe nzira kunze kwokuti nditokumbirawo nditaure namukoma Robert ndikumbirewo ndibatsirwe. Asi zviri kutaura sekuti chokwadi chaicho chekuti izvozvo zvekunzi uroyi dzimwe nguva iro godo iroro rinozorwa ndozorwadziwa nekuti ndiye ndichifunga kuti ndiani ko wandakaroya. Ko vana vanoti ndiri muroyi ndakaroya ani? Vana venyu vekubereka? Eh. Alright. Saka izvozvo ndozvakazvoita ushungu yekuti haa regai nditsvage mari nditaure namukoma Robert vandiso pandingaite sei pandingabatsirwa nokuti izvozvo izvi ndaka vanhu vakanditarisa kudai vanotoona kunge mupenyu. Ndikangotsvaira chete mumba ndikati nditakurewo mvura ndiise mumba mangwana handimuke. Ndikafamba rwendo ndikadzoka mangwana handimuke. Mangwana ndatoone 42 years ndichingodzaita kudaro. Mune vana vangani? 6. 6. Vakomana 5 musikana wavo. Vari kupi? Vari kuSouth Africa. Pakuti muri muroyi apa imimi makazviti chii? Vana vakutaura izvozvo imimi saamai kana nemurume wenyu zvamakazotaurirana ivavo chii? Ya, takatotaura ndikati inini zvinondinetsa. Saka ndakambotarisa futi pachivhitivhiti ndokuona kuina mbuya vanenge vekuchitungwisa. Ndikanzwa sekuchumba vachitaura kuti muri muroyi asi hamuroyi. Ndikati kuvana vangu ndandine chigumbu nemi. Asi ndofunga situation yambuya ava yekunzi muri muroyi asi hamuroyi asi munoroya munotodya. Ndikati aa ini Handina ndinoda- mandakugadzirisa ipapo. Handina kuti muri muroyi, ndakati muri muroyi asi imi makaita zvekupiwa shave iri. Hamuroyi muchiziva. Handiti. Saka ndazviona pachivhitivhiti. Ndikabva ndati shungu dzandanga ndichiita hadzisiridzo. Kuvana. Kuvana. Ndandichiita shungu dzisiridzo nekuti ichi chiitiko ichi chandanzwa chichitaurwa ichi kaichi. Pamwe neniwo ndongosara ndichingogumbuka kuti ndanzi muroyi, ndanzi chii, izvo ndine chimiro chandanzwawo ichi. Sakawo inini zvandichaita ndikangoenda kuZimbabwe chabata mukoma Robert. Muchitarisa upenyu hwevana venyu. Vatanhatu ava wakamira sei? Hapana chakanakira chimwe. Hapana chakanakira chimwe handisi. Kureva kuti ivo sevana vakura vakuchida kuzviraramira eh. vanotobudawo vachinotsvaga kuti sei upenyu hwanga hwakasunga vokubatai ipapo eh. handiti eh. nekuti hapana mwana paangazongouya ndingosi kuti kana kuti hameno nenzira yaanokwanisa kusvika nayo kwamuri monzi amai muri muroyi anenge atifamba uchi atofambawo kwaanenge afamba eh. Kwanzi muroyi wako ndiani? Ndamai vako. Saka inini ndakazoti pamwe pakugunun'una eh. pakungotaura kuti shuwa ndakaberekawo vana havamboti kana amai makadii vana havambotiwo kana ah, ah, mene pandakugadzirisa ipapo eh. ehe kugunun'una munogunun'una asi shavi riri pamuri rinotambudza vana ndambokutaurira ndikati hakuna kwamunoenda neshavi rinotambudza vana ndambokubvunza ndikati makabereka vana vangani ndambobvunza murume uyu ndikati vana venyu muchikura maimbozvionera kuti chero mukarova mwana kudai mwana iye airwara ndikati chero mukavatarisa kudani kutsama kwenyu ikoko hakuna kuita zvakanaka mukupanzwa hamusiri imi munotsamwa shavi rakagara pamuri ndorinoita basa rinokupedzisirai basa kana vana vakazofamba kana chero vakauya kwandiri chero vakaenda kwanhingi chero kwangana havaregeri kukubatai kuti muri muroyi munobanzwa asi badzinda agona kupatsanurirai kuti ambuya ehe hongu shavi rekuroya munaro imi makatiita zvekutopiwa shavi rekuroya shavi iroro munoita zvakati munodyiswa makarara munoita handandisingakutsanangurirei kana izvozvo chero vana venyu vakazvinzwa vachajekerwa nazvo zvavaikuvengerai vachajekerwa nazvo zvogadziriswa vana venyu voziva kuti magadzirisa nhau dzipi idzodzo kana madzigadzirisa muchaona vana venyu vachidzoka kwamuri zvakanaka pari zvino havadzoki nekuti chokwadi zvekutaura narobert vana vemazuva ano kuchinja ndinogara ndichiseka muno munopinda twana nekuti ndoti ezvo ko iwe wati ndikuudze dare ripi iwe zera rako iwe hamba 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 kuda oisekurunganike ah, ndozongoti o oh, oh, semwana ndobva ndasiya zvese mm. semwana mm. ah, mwana chirega ndikubatsira nezvishoma zvacho izvozvo handingakuchekudza matare emusha akadzikazika mm. vana vadiki vemazuva ano muchataura unosvika mukwana kuti takaenda kwakati atora demu uyu aiwa vana vadiki ndinotoziva kuti ndikataura mazwi maviri matatu izvo zvidokodoko izvozvo zvinongomunetsawo zvishoma shoma handichatokwanisi kuzomudzikisira kuti zvakazobva zvikadai zvikabva zvazodai ndatopedza ndakutoseka naye zvangu dziva tora mushonga gadzirira mwana zvinhu ende eh, maita basa sekuru mwoyo wangu unobva uchirwadziwa kuti dai ndataura chakati ini makuhwa ndikucheketaka zvauya zvese mumazuva mangu nenda kuzvitaura mm. asi mwoyo wangu mwana iye anosimuka ndichikuti akomana dai anga angoyoni akati kurei pamberi pake kana dai angauye namai vake kana baba wake kana dai akataura anamozva zvinotondinetsa izvozvo mm. asi vana vemazuva ano vaakufamba ndikutaurei vana vemazuva ano kutangira pamakore gumi nemashanu kana nemana zvichikwira mm. hamwagoni kufamba imi makare yenyu maitadza kutofamba chaizvo chaizvo vana vemazuva ano vakufamba mudzin'anga mumaprofita mumasvikiro vakufamba mm. mukufamba imomo ndo mukuzodzoka mukunongedzwa hama dzenyu futi dzinofambazve mm. chero vavakidzani Ndokunzwa nzvimbo inoyi kana kwamunogara kunogara vanhu mm. unopanzwa vanhu ivavo havazi vese vanopinda chechi yamunonamata mm. mumwe anoti mm, ini ndambudziko romba mangu randikurira regai ndiendewo kumuprofita kana kuna nasekuru kana kuna nambuya asvika kuya iwe varume musha mako wakamira vakati vakati asi pane nzvimbo yaunogara vari pakati pakati senge inini ndinowanzodaro pamba yakati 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 ndo murume wangu andinowanzoitawo Pane munhu anokushengetera anoita izvozvo usiku kore. Munhu iye achakufarei. Mazviona pazvinotangira kana pazvinogumira. Haisi nyaya, inyaya diki kune vamwe, asi haisi nyaya yekutamba nayo. Kazhinji kandinoziva vabereki vanosangana nematambudziko akadai kuvana mune dambudziko nekuti vana havagoni kuzokuriritirayi vana havagoni kuzocheuka vabereki vana havazogoni kunyatsokutsikana kuti ava ndimai ava ndibaba ava ndisekuru ava ndimbuya nekuti vanenge vachingoti vanotiitirei izvozvo. Pakashaya munhu anonyatsopatsanura kuti aiwa zvimwe zvakamira mukuti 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 dai tadai zvinhu izvi zvodai kungoti chete mai venyu muroyi chete zvapera ukama pasina nekuti vana vanenge vachirwadziwa nekurarama zvino ini ndinopatsanura kuti aa uroyi hwenyu imi hwamunoita makaita hwekupiwa asi hutoripo hanzi kutaura chinhu chisi kwenyu mm. kutaura chinhu chiripo izvezvo nhasi huripo makaugadzikwa unoita basa siku nesikati mwaka nemwaka uri iwowo unoita chinyi basa chero muwaturwa chero mumhuri unoita basa ndosaka muri kuona kuti muri kusasamurirwa kuenda kuzvitaura kumashure uko muri kusemiwa musakungoti vanhu vaya vanokusemai nevanokuudzai jambwa nevanokuudzai kuti chinyi mm. aiwa chero kwamunoenda kunofugama ikoko kwamava muchindidaira kuti kwahi vanongondiudza kuti ndine jambwa nemunyama andaseka ini robert mm. ndinongonzwa ndine jambwa remunyama jambwa rei ikoko ndozvavanotaura ka rakabva kupi koyo nayo soko havati dyoka zvichida mweya ndozvauro unovati ganhura here kutaura nyaya yacho ndosaka ndizoona vakutiza mweya wacho unoti anzi ganhurai zvekutaura mm. aina andiganhuri unobva wati tinopunza misha tinorwisanisa vanhu asi iro dambudziko riri vanhu vese vandakataura navo vese vandakaudza izvo pana akaputsa musha havamwe nemhuri dzavo mudzimba varimo eka tinoenzanisa eh, ndizvo togadzirisa eh. ngatidai sekutaura kwandiri kuita mm. vana havasi pano asi vanofanira kuziva kuti mai vavo zvavaikurukurirwa ichokwadi mm. asi havana kuita nemado avo kuti vanoda kuzviita vakazviitiswawo nevamwe vanoti tinogona kushandisa vana vevamwe ende nanhasi basa iri rinotoshanda mavari vanoriita eh. asi zvadaro ruregerero rwedu nderwekuti eh. ngatichigadzirei mai ava eh. vabviswe shavi irori vagone kuvirirana nevana vavo kana nemhuri kana nevavakidzani vabatewo chinooneka vana vacho vabate uchinooneka zuva remangwana ndo mashoko angu ekupedzisira handiti ka ndinoti regai ndinzwe kune hanzvadzi vangu mhuri yenyu iri kuona hama dzenyu dziri kuona mashoko amungade kutaura kuvana venyu nemhuri yenyu ndeuti kuitira kuti pamunozodzoka kana kudare mugokwanisa kuuya nevana venyu vaviri kana vatatu kuti hongu vanangu zvamaisakana nazvo kaizvi kwandakazowana zambuko iyi kana muchidawo handei tindasi ndinobatsirwa kana muripo kana nemiwo futi muitese mubatsiro eh. Ah, ndinozvida mm. uye ndakatombozvitaura kuvana mm. kuti matarisiro andaita pachivhitivhiti eh. ndichiona ndichiita shungu ndichishungurudzika kuti ndinonzi kuroyi ini ndakaroya ani ndakarerawo vana vangu ndichiti vadii vakurewo vaitewo zvakanaka eh. ininiwo handina chandinacho eh. vana vangu havana chavana chavanacho mumba macho kuti munzi magarikawo maita rufaro hamuna rufaro saka saka ndiri kuti ndakazovataura ndikati aa kutarisa pandaita pachivhitivhiti mm. ndichinzwa nyaya iyi kai mm. ndofunga ndo nyaya yangu eh, ndogona kupa vanhu mhosva eh. ini ndofunga kuti ndakanaka izvo chimiro ndicho chichazobuda nhasi Eh, hachina kumbosiyana nechocho chandakadi ichocho eh. ehe chandakati unogona iwe unonga uchiti handisi kuzviziva eh. handisi kuzviita mm. zvechokwadi ne ndisingazvidiwo ndoda kuti imimbuya parinasi sevanhu vane vana ndasangana nezvakawanda vana vakupana veukama vakupana ndanga ndichikumbira kuti imimi mm. sezvamuri kuziva zviri mumwoyo menyu mm. nekutaura kwandaita izvo mataiwa hongu handizvo zvochangamire zvamuri kureva mm. ndanga ndichida kuti imimi munyatsoudza hama dzenyu nevana venyu kuti muri kutenda here kuti mubviswe uyezvo mhuri dzenyu muchadzisunungura here zvikumbu zviri pakati pemwoyo wenyu mhm. uyezvo neukama kana vatorwa kana vanaani muchasunungura here chikumbo chiri pakati pemwoyo wenyu Uyezve muri kufarawo sei pazuva ranhasi? Uyezve muri kuzvionawo sei panguva dzino zvinova nekubatsira mhuri dzekwenyu? Aiwa, ndafara, ndafara sekuru Shumba nechokwadi chandasangana nacho uyewo ndiri kushuwira chokwadi kutiwo ndibviswe zviri pandiri zvikatanurwewo Naichocho chinoita kuti pamwe nditsamwe ndichibva ndatsamwa nokubatikana kwakanyanya kana chataurwa saizvozvi kuti chakaita kuiswa aiwa kuti chibvewo ndinofara makatsamwira ani? Hapana wandandisina kutsamwira. Alright, vakumbire ruregerero nhasi ipapa. Eh, ndiregerereiwo vana vangu. Ndanga ndakatsamwa zvikuru nekuti ndichitarisawo kuti kana ndakabereka chandakaberekawo chindide ndoona handizi kudiwa. Ndee ndakatarisawo kuti murume akati anondida andidewo ndoona ndinenge ndichingosafurwa pamwe ndotoudzwa kuti iwewe neni tinovavana wonzwa kutoti ndiri kumanikidza kugara asi handisi kudiwa saka ndinokumbira uregerero ehe zvabudawo pachena kuti handina kunozvitsvaga inini kuti ndiri kuzvida asiwo pane akazviitawo pandiri ndokungosara ndangova munhu wokungonzi hero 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 ndotozongodzikana ndangoti ah dai ndangogara ndega nokuti anondida apa hapana. Muri kutenda here kuti ndibvise zvinhu izvi kana kuti kwete? Ndiri kubvuma nekubvumisisa nekurevesa dai zvakutobvuswa izvozvi. Murarame zvakanaka. Ndiraramewo zvakanaka. Ipapa apa nekurwara kwandinoita ikoku kuti zvataurwa zvekuti ndee ndichingoshandiswa ndee ndichingoitwa bhiza. Ine isingazo ndiri bhiza ndikamuka kuti nditiwo ndagona kutsvaira mumba ndagona hapana chandinogona kuita mm. ndee ndichingova murwere anongogara akarara chete ndikangomukawo ndikati ndatakura mvura ndarara pasi ah, vanhu vakaita semi tongoziva kuti munongoti murwarwere tichakurapai ndakutotanga kutokurapanurai pazvinhu zvandikutaura ndakutokurapanurai ndinotenda zobatsirana hedu pane zvinotenda Ini Robert asisina mashoko. Kana nitanga ah, ndinotenda nekugamuchira amai ava. Ende chazvakanakira ndechekuti chidzidzo chacho vakachionawo kubudikidza nedambudziko remumwe munhu. Vamwe vanenge vachiti idambe, vamwe vanenge vachiti zviko zvakuitwa naRobert nemasvikiro akaya. Asi mumwe munhu aibva atoti ko zviri kuitwa panaye munhu ari kubatsirwa ndo zviri kuitikawo mukati meupenyu hwangu mhm. saka nditoziva kuti pano pabudawo vanzvadzi vangu ava mumwewo munhu ari kutorambwa nehama akazviona wa zvida haana kuona chekutanga paachaona chamba ati inini ndiyo ndinowo muroyi atase ari kutaurwa saka ndinokutendai chakamire nekugamuchira mhuri ndichitendawo zvakare amai ava vakanditsvaga vakapotera vakati e upenyu ka hwasunga Ndakadai tinosangana kwachangamire vauya ndinokutendai nekuvabatsira vasiya maoko enyu tichivapedzisira dare ravo. Ndinotenda ndabva ndasvikawo mudzinza. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.